Itawo zvekutengesa hembe dzemumabhero but kuti ndiite profit ndiri kutenga hembe dzevanhu vanofira mumajeri. Vamwe vacho vanenge vakapara mhosva dzekuponda kana vanhu vakawanda. Mamuka sei muri yeZimbabwe? Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Manga muchizviziva here kuti nevevelvet figures munokwanisa kuvhurirwa an FNB Gold business account. Manumbers ndiwawo awo amuri kuona pamaskrini enyu. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please hide my identity because vamwe vanhu vanogona kana kuzondiziva ndikazozvidhakwisira business. Ndichaedzawo nepose pandinogona napo kuti ndige ndichivanziridza tumwe details. Saka nyaya yandiinayo mukoma, miniwo pachezvangu kunyangweririro business yangu randinoita but makwikwi baba, tinongodzitengesa zvedu hembe dzemumabhero but haamahwani. Kana uri munhu anongoitawo zvekuzongohodha rava bhero unenge usina kumhosva, usina chaunenge uchiziva, but isu manje tinoita kurongedza, tinogona kukupa bhero rinenge rakazara nehembe dzemunhu anenge achangobva mukufa tadzitengeserwa, kana kutoisa hembe dzinenge dzakabiwa mubhero imomo. Vanhu vanopfeka hembe dzatiri kutengesa everyday havatozvizivi kuti dzinombobva kupi. Inini ndinoitwawo Maxwell, ndine 34 years uye ndinoita zvekutengesawo mabhero muno muMbare. Ndakatanga business iri around 2018 after ndarasikirwa nebasa kuSouth Africa. Joni ikandipera sekutamba sekuseka ndisu vevamwe avo vakaenda kuSouth Africa kudhara tikadzoka tisina kana chatakange tiinacho. Ndaingotenga normal bells kubva kuZambia neTanzania, jeans, jackets, shoes, zvinhu second hand zvakangojairika muvanhu, but profit margin yacho yakange iri very small. One day ndakabva ndachizosangana this other guy wekuMozambique. Chakaita kuti tige tichizosangana, takange tiri muMozambique, munhu watainge tichida kutenga mabhero kubva kwaari ainge achitirasisa. Takaswera muswero wese wezuva takangomira panzvimbo imwe chete, munhu asingabudikiri. Saka chiko uyu ndiye akabva achizondipinza nerimwe business rekuti unokwanisa kuwana mabhero nedzimwe nzira, zvimwe zvandakange ndisingatombozivi about this dirty business yekutengesa second hand clothes. Saka vakange vachida kutitengesera mabhero akange ari cheap. Takatombofungidzira kuti tichatengeserwa hembe dzinenge dziri pamusoro, masaga kusasi, but vavhura mabhero maviri matatu, tikaona kuti everything was perfect. Mukomana She, munhu wese mubusiness anoda profit. Ndakati yes nevamwe vangu. Takatanga kufamba naye muMozambique. This was after around trip edu atakaita the first time around, patakaita macontacts naye around Beira side. Ikoko ndiko kwaakatanga kutiratidza zvimwe zvandakange ndisati ndakambosangana nazvo kana kufunga. Saka kune mamwe madeals anoitwa nevanhu vanoshanda mumahospitals, nevanhu vanoshanda mumaprisons, kumamochuaries uko hembe dzevanhu vanofa kana vafa dzinounganidzwa, especially kana vari vanhu vanenge vasina hama kana mabodies avo akasatorwa. Saka hembe dzacho dzinobva dzatengeswa cheaply. Ndakaita shoko pekutanga ndikati asi vanhu ava sei vasingatyi kuita zvinhu zvakadaro. Ndiye munhu akandidzidzisa chimwe chenyu chandisingabofi ndakakanganwa, chekuti business harina kana mafeelings. Ngomana first time kuona zvinhu izvi ndakatadza kana kudya, because akandipa saga rakange riri 90 kg rakange rine matishirts akasiyana siyana. Mamwe acho akange atori neropa rakange rakaomera pariri. Akandiudza kuti dzimwe hembe dzakange dziri dzevanhu vakange vakafa imomo muMozambique vachiita zvekupondewa. Saka hembe idzi dzimwe dzakange dzitori nematags, names evanhu, prison overalls, jackets, zvakangosiyana siyana. Saka ndo apo paakati hembe idzi dzinobva kuvanhu vanenge vafa nezvirwere zvakasiyana siyana. Ipapo ndakamboita sekunge ndicharamba, but vamwe vangu vakati shamwari tarisawo nemaprizes awa. Ndaona maprizes ndakabva ndanyarara. It was very cheap.
ihembe dzekuti ukauya nadzo muZimbabwe unotoita a very big profit. Ndakatanga kutenga hembe idzi vanhu vakange vachifarira stoku yedu because yakange iri different, iri cheap. Saka kazhinji anenge ari vintage jackets, Nike, Adidas, hoodies, winter clothes. Customers vakange vava kuzara kwatiri tichiita zvekutohodhesa. One thing that I noticed was that hembe idzi kana ukadzipfeka unongorarama chimwe chilife. Handizivi kuti ndingachitsanangura sei, but chinenge chiri chilife chinenge chisina direction. One day ndakazoti ndaona madam vakapfeka rimwe jacket randakange ndakabva naro kuMozambique, rakange ritori neropa. Zvandakaita ndakariwacha because ropa rakange riri pajacket. Ndaitoona kuti ropa iri rinoratidza kuti crime yacho yakatobva mukutoparwa because rakange riine ropa rakange riri fresh. Saka ndakabva ndangoriwacha. Chakakonzeresa kuti ndinge ndichiita saizvozvo, ndaitya kuti pakufamba apa taigona kana kuzongomiswa, then tobva taonekwa kuti pane rimwe jaketi sezvo rakange rakanaka ndainge ndakatorisa pahenga mutrack. Saka ndariwacha kudaro. Tichifamba neusiku ndakaita zvekungosungirira patrack so that ringe richizokasika raoma paya parinenge richipeperetswa nemhepo. Saka ndasvika kumba, madam I think kuti vakangofungidzira kuti rainge riri jacket randainge ndatenga because taiti kana tichibva kuMozambique tinomboburitsira zvimwe zvinhu padheni pangu. Saka vakangoona jacket riri mutrack, vakatuma mwana ndokubva atora jacket rakange riri pahenga riya, ndokubva vatotanga zvavo kutoripfeka. Pandakavaona ndakati kururai jacket iroro munoziva kwarabva, nekuti ndakaona kuti zvekuzopfekana nezvinhu zvevanhu vanenge vakabva mukupondewa muita madhiri kuti munge muchizowana hembe dzacho zvinokonzeresa. But zvine mari manje, kunyange zvakadhakwa zvinhu zvandiri kuita, but mari yacho yakawanda yandinoita. Ndakakwanisa kusimudzira imba yakasiiwa yavakwa nevabereki vangu. Takange tichingogara muchikebhini nemudzimai because vabereki vangu chavakakwanisa kuita ndechekutenga imba ine matitle deeds, but kuzosimudza imba zvakabva zvachizovakurira kuzosvika vachizonofa. Saka ndakakwanisawo kutopedzisa imba, nice house, uye zvekare ndikatokwanisa kutotengawo motikari. Ndakatanga neHonda Fit yakange iri old shape, ndikabva ndachizototangawo kutobatsirawo kusaiti rekwana madhamu. Takatoendesa vanhu vakati kumauniversities. Saka vazhinji vanondiziva vanongondiziva nenyaya dzemabhero, but kana uchiita zvinhu zvakadai pane dzimwe nguva dzekuti kutorara kwacho usiku zvinokwanisa kutokuremera because unenge uchitoziva kutoti zvinhu zvandiri kuita izvi zvakadhakwa. Because pane rimwe zuva apo patakambowana ID yekuMozambique, mukadzi uyu akange atova almost 1 year akachengetwa mumoshwari mutumbi wake. Apa hembe dzake takabva nadzo kuMozambique tikazodziisawo mumabhero. Saka tichitorongedza mukadzi uyo watakange tichishanda naye aindishandira, ndipo apo paakabva achizoti achitarisa mumapockets rimwe dress ndokubva aona kuti makange muine kawallet kakange kari kadiki kaya kekuti unoisa mabank cards nema-ID, ma-license and stuff. Saka ndokubva achizoburitsa akaona kuti makange muine chitupa chekuMozambique. Saka mukadzi uyu akange asina hama, akagara mumuchwari kuda kwegore rose arimo, akazongonovigwawo nemabhanditi. But hembe dzake takatodzitengesa. I still remember kuti hembe idzi takadarika nadzo kuBeatrice pane zvatainge tichida, ndokubva tachizogumira kuMondoro. I remember kuti yakange iri season yenzungu kukohwewa kwadzo. Pane munhu akange aine order yekuti akange achida hembe, ndikaenda kokuMondoro. Ndivo vamwe avo vakatenga hembe idzodzo dzakange dziri dzemukadzi iyeye wekufa. Ndiyo secret yangu mukoma. To those that are going to judge me, you can judge me, but matsvakiro atiri kuita mari akasiyana.
Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Yei, regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: ndakaseka bofu manje ndakabva ndachizozvara mwana akaremara. Muri sei please hide my identity. Ndiri kunyora nyaya yangu ndichichema because mukoma hazvina kumira mushe. Handizivi kuti ikese here kana kuti icoincidence, but zvandiri kusangana nazvo zviri kundirwadza everyday. Ndine 20 years, ndiri kugara muno muchitungwiza. Mind you, ndachenjawo location. Ndakaberekawo mwana wangu iro rino gore. Mwana wangu uyu ndakamuzvara akaremara. Madoctors vakati pane macomplications pakuzvarwa, but moyo wangu uri kuramba uchifunga nezvimwe zvinhu zvandakaita last year ndichangobvawo mukuroorwa. Zvakaitika mukoma ndezvekudai: muna 2025 ndiri munhu anongofarira majokes. TikTok ini neshamwari dzangu takange takatongogara zvedu mustreet, takange tichitongotaura zvedu nyaya. Dzimwe nguva taikwanisa kutora video remunhu anenge achifamba nadzo, content creation, zvekuti munhu anenge achizvifambira akangopfeka imwe iya then kubva toisawo paTikTok hoping kuti video iroro it can go viral, because taiona zvimwe zvimavideos zvevanhu vanocapture in the moment vachiita zvimwe zvinhu zvinongosekesa. Saka one afternoon ndakange ndichibva kumashops neimwe shamwari yangu uyo anonzi Yvonne. Saka takange tichangobva pamashops takabva tachizosangana nerimwe bofu iri rakange richifamba neumwe mwana vakange vachitengesa airtime. Saka zvakangondiitira fani kuti bofu rinotengesa airtime, to tell you the truth. Saka as we passed them ndakabva ndatanga kumashuta mavideos ndichida kuti ndige ndichizoisa kuTikTok kwangu, ndichida kuzoita ka voice over kekuti onai bofu riri kutengesa airtime, ko kana ndikatenga airtime kwariri ndikariudza kuti airtime yacho yaramba kujusa. It was just a joke. Handizivi kuti sei ndakasvika pakuita joke yakadaro, because ndakazongobatwa nesetswa ndokubva ndatotanga kutoseka. So my friends angu vanhu vekuti vanokwanisa kukurudzira zvinhu zvisina kunaka. Saka tichiseka kudaro ndipo apo imwe friend yangu paakatanga kufamba achitevedzera mafambiro akange achiita bofu riya, tose tikaseka. Iniwo ndikabva ndatanga kutevedzera, but ndakazonyanyisa kuexaggerata. Takaramba tichingofamba zvedu ndokubva tachizoti tasvika kumba ndakange nditori nevideo riya ndakazongonzwa nhungu kuita voice over ndichida kuuploada kuTikTok. Life yakafamba, ndakange ndatoroorwa, ndakabva ndachizobatira pamuviri. Pregnancy iyi ndikangoti kubva pamuviri pachibatira handina kumbogara ndakawana zororo. Ndairwara zvakanyanyisa, dzimwe nguva ndaikwanisa kana kungorota ndichirwisiwa nevamwe vakadzi vechikuru, but handina kumbobatanidza nyaya. One night around 7 months pregnant ndakarota bofu. Zvinhu zvakandishamisa. Bofu riya randakaseka ndakarirota rakagara pamubhedha wangu. Rakange rakabata mwana mudiki richinyararidza mwana akange achichema. Ndakamukawo ndichichema. Murume wangu akandibvunza kuti kochii, ndikamuudza zvandakange ndarota. Akangoti ndakaita research online, ndakaona kuti kana mukadzi aine pamuviri anoita mamwe mavivid dreams. Saka do not worry, they are just pregnancy dreams. Komanashe zuva randakazobereka ndipo pakachinja upenyu hwangu. Labor yacho yakange isitombori normal. Labor yakatora nguva refu. Saka pakazozvarwa mwana wangu, you just know kuti there is something that is wrong, because manesi vakangonyarara. Ndakabva ndatanga kutya, ndipo apo pavakatanga kundiitira counseling ndokutotanga kutowedzera kutochema. Vakazonditsanangurira vamwe doctors vechikadzi vairatidza kuva nemwoyo wakanaka. Vakanditsanangurira kuti mwana wangu akange aine disability, mamwe maparts emuviri wake akange asina
kukura zvakanaka. Ndakanzwa sekunge nyika yangu yakange yapera, ndikati zvino ndichaita sei. I know kuti family yemurume wangu vanotondipa blame, they blame me secretly. Pane vamwe vatete vake avo vari kuUK, mukomanashi I know kuti vane zvavakaudza murume wangu because akati achangobva mukutaura navo akangondipa rimwe ziso rekundiratidza kuti he was not that much into me anymore. So instantly ndinobva ndatongorangarira bofu riya kubva zvandakariseka. I think kuti Mwari vakabva vatondirova neshamu. Dzimwe nguva ndinombogara ndichitaridza mwana wangu ndobva ndatanga kuchema because despite everything ndomuita sei, ndingamuuraya here nekuti ndinomuda. Mwoyo wangu uri kuramba uchifunga izvo zvandakaita, kuti dai ndisina kumbogara ndakaseka munhu akaremara. So handizivi kuti bofu iri ndichariwana zvekare here because ndakambofamba asi handina kuriwana, ndichitenderera pamashops ndichiedza kutsvaka bofu iroro, ndichiti kana ndikarikumbira ruregerero maybe mwana wangu anogona kuita right. Mukomanashi guilt yandipedza, especially before izvi ndainge ndiri munhu aitoseka disabled people online. You see, zviya zvinoitwa nevanhu kufacebook zvekugadzira zvimameme, ndaiseka zvimwe zvekuti you don't even know. Kune mamwe mavideos ari fani ekuti chirema chinongotorwa video chisingazvizivi kuti ndo zvachiri kuitwa. Saka kunze kwekuti ndinge ndichitongorwadziwa, ndaikwanisa kutoseka, kunyangwe kutonyora mucomment section, TikTok, kushare nepawhatsapp everywhere. But now ndava kunzwa pain yacho. Ndichifamba so mukoma zvakaoma, vanhu vanonditarisa, vanotarisa mwana wangu zvimwe zvinosiririsa. Vamwe vanenge vachitondinzwira tsitsi, vanhu votanga kutaura vachizevezera. I don't know, maybe kunogona kunge kuine umwe anenge achitondiseka zvake quietly, and every time pazvinoitika ndinobva ndanzwa sekunge Mwari vari kundiratidza exactly zvandaiita vamwe. Handizivi kuti ikesi chaiyo here kana kuti sezvandakaudzwa nadokta hanzi pakati pangu nemurume panogona kunge pakaitika majinzi iwavo akakonzeresa urema. Maybe zvinhu zvinongoitika according kumadoctors, but chimwe chinhu chandakazodzidza ndechekuti usaseka urema kusvika uchizofa because hauzivi ramangwana rako. Every night ndinonamatira mwana wangu, I try kumumbundira ndichikumbira forgiveness kubva kuna Mwari, and if ndikamuona munhu ane disability kana munhu anenge achistruggle in life handichaseke because zvino ndava kuziva pain yacho kuti inorwadza sei. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Anzi seka urema wafa. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi ndakaroora nemari yandakapiwa nemasatanisti. Makadi zvenyu mukoma, muri sei? Iko zvino zvindava munhu mukuru. Bvudzi ratochena, vana vangu vakura, but pane imwe secret yandakachengeta mumwoyo kubva mugore ra2006 handisati ndakamboudza kana anyone. Hamenowo kuti zvaita sei kuti ndikagara pasi paFacebook ndichikunyorerai nyaya yangu. Even mudzimai wangu wandakazoroora haatombozvizivi kuti ndo zvakamboitika before. Inini ndinonzi Steve. Muna 2006 ndakange ndiri muform 6 kuHarare. Ndichangoti ndainge ndichidzidza pane chimwe chikoro niye Warren Park. Ndakange ndiri munhu aifarira zvake kutamba bhora, and ndakange ndichizivikanwa nekugona chikoro. Hakuna akange asingandifariri because ndaiva mwana akange achiteerera. Panguva iyoyo ndaidanana nomumwe musikana uyo akange achinzi Helen. Helen akange ari munhu ainge akanaka, and munhu aida Mwari and achikudza vabereki vake. Aidiwa zvakare nevanhu vose. Ndaimuda despite being poor, aindida nekundipawo ruremekedzo. Problem ndeyekuti tava form 6, you know, things went too far between us. One afternoon after extra lessons, takaendawo kune imwe imba yeshamwari yangu. Vabereki vake vakanga vari mapurisa
vaigara kucamp. Saka ipapo takabva tachizorara tose. Months later Helen akandiudza kuti Steve, ndine pamuviri. Mukoma ndakaita sekunge munhu akange arohwa nemagetsi because I was still young. Ndakange ndiine vabereki vainetsa. Ipapo vakange vachitondiudza kuti Helen ndinge ndichimudzosera kumba kwavo because takange tichingogara mu2 room. Vabereki vangu vairara mune imwe room, then inini ndairara mukitchen nemasiblings angu. Saka zvakange zvisina kumira zvakanaka. Ndakange ndisingachazivi kuti ndoita sei because panguva iyoyo takange tiri vana vechikoro ende vabereki vakange vachitambudzika. Helen aitongogara achingochema pandakange ndisati ndaudza vabereki vangu kuti ndosarudzo yandainge ndiinayo. Vachinditi ita nekukasika because ndinozogumisidzira ndaurawa nevabereki vangu. Iniwo ndaitya. Saka vakamugamuchira zvavo, but situation yakange iri tense because pakange pasingagariki zvakange zviri free. Saka nekuda kwepressure iyoyo ndiyo yakakonzeresa. Baba vaHelen vakange vari strict. Vainge vachitorwadziwa nekunyadziswa kwavainge vachiti vainge vakaitwa nemwana wavo kuti akange achazotorwa nemurombo. Vakange vachitoda kutondisungisa, vakatondipa timeline yekuti ndinge ndichizoendesa mari yelobola. Ndakambotanga ndichafunga kuti it was a joke, but you know, mukoma pandakatanga kubvunza vamwe vakati iwe unokwanisa kufira mujeri, paizodiwa mombe, mari, magroceries, zvose izvozvo ndakange ndichazozviwana kupi? Ndainge ndiri mwana ndiri muform 6. Mari yacho it was nearly impossible kuti ndige ndichizoiunganidza. Ndakatanga kufunga zvekutiza. One day ndichibva kuchikoro ndakanga ndichifamba ndiri ndega near Westgate side because ndainge ndichitomboedza kutombotsvakawo zvima part time. Pane imwe motikari iyo yakazomira besides me. It was a red Mercedes Benz. Mukoma kusvika nhasi handifi ndakaikanganwa motikari iyoyo. Yakange isina manumber plates. Mukati mayo makange muine vakadzi vaviri, beautiful women, vakapfeka hembe dzairatidza kudhura. Vainge vakapfeka maAfrican attire. Makore acho iwawo zvaitoshamisira kuti munhu anopfeka maAfrican attire achizviidza sort of like muNigerian, asi maAfrican attire avo vainge vakapfeka akange ari eblack. One akabva andibvunza madirection. Akati andibvunza madirection kudaro, ameno voice rake rakange riri soft. Ndakavaratidzawo nzira zvakanaka uko kwavainge vachienda. Saka vakabva vaseka vose vachiti you are very respectful young man. One woman akabva andipa free seat, uyo akange ari kupassenger seat, akatitora zvako unwe. Mukoma handina zvandakambofunga zvakawanda. Ndakatora free seat riya ndikatotanga kutonwa. Then vakabva vandibvunza kuti ndakange ndiri kure nekumba zvakadii. Ndokubva ndavaudza. Vakati it is okay, tinokwanisa kunokusiya tozoenda zvedu uko kwawatiudza kuti ndo kwatiri kufanira kuzoenda. Saka panguva iyoyo munhu wose aingodawo kungokwirawo chinonzi Benz. Ndakapinda mukati memotikari, makange muchinhuhwirira imwe perfume yandisati ndakambonhuhwidza kusvika pari nhasi, very sweet. Vakandibvunza nezvelife yangu, ndikavaudza everything, school, nhumbu yaHelen, mari yelobola. One woman akange ari kupassenger seat akati usazvinetsa, don't worry, zvose zvichaita right. Somehow ndakatanga kufila sleepy. Ipapo paakange azondibata ruoko rwangu. Before ndisati ndabuda mumotikari, vakabva vandipa plastic bag. Plastic bag iri rakange riri rekwaTM, but ndakatarisa mukati ndikaona kuti makange muine zvimapaketi zvemaputi nezvimazepe. Vakabva vati vachiseka zvavo vozodya later. Vakandisiya nekwatainge tichigara. Pandakazonopinda mukitchen ndichisvika vanhu vose vasipo pamba including Helen, ndakangoisa plastic yacho patafura ndikagara pasi. Pakandizive kuti chichikazoita kuti ndige ndichizotarisa, maybe yakange iri nzara. Ndo pandakati ndichinovhura plastic bag, handina kuona maputi nezvimazepe zviya zvakange zvanyangarika. Mukati makange muine mari, ma-US dollars, mabundles. Hana yangu yakarova, maoko akatanga kudedera nekubvunda.
ndakaverenga mari kusvika ndaneta. Mari yacho yakange yakawanda, ndakange ndisati ndakamboona mari yakawanda kudaro muupenyu hwangu. Ndakabva ndaviga mari, ndaivawo nemunaki rangu rainge richigara mubedroom mana mama. Ndikanoviga mari iyoyo, ndakatora imwe mari kwava kubva ndachizotenga chikafu zvekuti musi iwoyo ndipo patakatangawo kunyatsokudyawo sadza, uchinwawo nedringi nekabhefu pasaidi. Mazuva anotevera acho zvechikoro ndakabva ndaramwa ndikanyepera amai vangu kuti ndainge ndawana basa reuassistant driver. Ndaikwanisa kuswera zvangu mutauni ndichidya mari ndozodzoka time kumba. Saka ndakange ndiine mari yakawandisa zvekuti ndakakwanisa kutsvakawo pamwe pamba pakange pakakura, yaiva cottage. Inini naHelen tikatanga kushandisa dzimwe 2 room, vabereki vangu vachigara mu3 room yakange iri cottage. Saka ndakazotaurawo neimwe shamwari yangu uyo wandakazoita munyai, akaenda akanondinyaira, ndiye akanobvisa tsvakirai kuno. Ndikamuudza kuti ange achindipirwawo list rakauya. Mukomanashi vabereki vangu vakafadzwa nazvo pandakavaudza kuti ndainge ndakatsanangurira murungu wangu wandainge ndichishandira, uyo wavakange vasingazive situation yakange iri paground. Vakati zvinoreva kuti Helen uyu atiunzira maropafadzo mudzinza rekwedu. Saka takabva tachizoendako ndikanoroora mhuri yakange iripo. Kubva zvandakanobvisa mari, zvinhu ndikangoti zvakaitika very fast. Ndakatanga kurota vakadzi vaya vakamira padhuze nemubhedha wedu vachiseka. Saka vaitoti kwandiri, usambofa ende usafa wakakanganwa kuti takakubatsira. Vanhu vakatanga kufa. First munhu akafa ndiambuya vaHelen, vakangofa zvakange zviri sudden, vakangodonha ndokubva vafa. Sekuru vake zvekare vakaita accident, vakange vasiri ivo vainge vachidriva motikari, but pakanoitika head on vainge vasina kusunga seat belt, vakarasirwa kunze kwemotikari vakafira paspot. Still nobody connected anything. Meanwhile, Helen uyu akange atova heavily pregnant. Things started changing. Aigarawo achingorota vamwe vakadzi avo vaaiti vakadzi ava vainge vachiuya kuhope kwake achivaona. Dzimwe nguva ndaiti kana ndisepo pamba, sezvo ndakange ndava nemabusinesses, because ndainge ndava nemarika, saka ndakazovhurawo zvimabusinesses zvemaspace emotikari. Aindifonera kana kuri kunzi ndinge ndabuda ndaenda kunotenga maspace kunana South Africa, obva ati ndiri kuona umwe mukadzi akamira panze ari kuda kupinda mumba. Hama dzaHelen dzakapera kufa, dzose dzakafa. Vamwe vakange vachiita zvekubayiwa nemapanga, vakapedzisira vava kufungidzira kuti zvimwe kuda mumhuri mavo makange muine mweya wengozi. Musi wakazofa Helen, mukomanashi Helen akange ava 9 months pregnant. Saka nhumbi yakatanga kurwadza, ndokubva tachizoenda naye hospital. Handifi ndakakanganwa that night. Madoctors akamhanya because ainge achiita heavy bleeding. Then ndipo apo doctor pavakazongobuda mushure mekunge vazama kuita operation, vakati we have lost them both. Ipapo ndakanzwa sekunge kwakange kuri kuguma kwenyika yangu. Helen ainge afa, baby afa. Kubva ipapo life yangu mukoma yakange yatoshanduka. After Helen afa, ndakaita sekunge ndakange ndatofawo neni. Handina kuchema immediately. Ndakangogara pasi pafloor chaipo, ndikatanga kufunga kuti zvakange zvichirevei zvose izvi zvainge zvaitika. Nevamwe vanhu vaitongofambawo pavakandiona vachizobvunza kuti chichaitika, vachiudzwa kuti ndakange ndarasikirwa nemudzimai nemwana musi umwe chete. Vakauya kuzondinyaradza, but kunyange vakange vachitaura zvavaitaura, mupfungwa dzangu ndakange ndiri mubishi rekutanga kufunga kuti what was really happening. Saka musi uyo watakazonoviga Helen tava kumakuva. Chakandishamisa mukomanashi ndechekuti tatova kucemetery, takange tatomufushira Helen, ndipo pandakabva ndachizoona vakadzi vaya vari vaviri vakange vakapfeka maAfrican attire
avo vainge vakapfeka on that day, uye zvekare vakange vaine bhenzi yavo, vaita sekunge vakange vachiisa maruva pamusoro perimwe guva rakange richiri fresh, rakange riri padhuze neapo patakange taviga Helen. To this day handina munhu wandakamboudza. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvazvinotyisa, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Variwa vateereri ndo messages avo atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.